Comrade Bombshell Blessed Geza vabudikira public appearance apa vari pakati pekutsvagwa nemapurisa eZRP pamwechete nevanhu vebato rinotonga reZANU-PF. Hazvina kumira zvakanaka kusangana zvekare kwataita paKulian TV channel yenyu yatinokupa kurai nhau nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndadzoka ndine nyaya iri kutenderera zvisingaite, nyaya iri kunetsa, tingangoti nyaya iri kutopa streets iri kutrenda, iyo nyaya ya man of the moment uyo war veteran Comrade Bombshell Blessed Geza avo vangobudiswa vari public appearance yavo varutorwa mufananidzo, asi zviri kumbofamba rumors yekuti zvoni vanga vachinzi vari kuJosiah Magamatongo Gara Barracks iyo yaizivikanwa nezita rekuti KG6. Iko zvinezvi zviri kupa confusion kuZRP, kuZANU-PF, kune timu rese vari kutadza kunzwisisa kuti chingava chiri kuitika. Even ukatarisa mamwe mafellow comrades the likes of ana Christopher Mutsvangwa akabuda paaiita press conference yake, vanhu vanga vakatarisira kuti pamwe zvichida Mutsvangwa achauya achiita dzungu raanosimboitira vamwe vanhu vese vanenge vaitawo chinja anenge asiri kufarira, kusanganisira raakatomboitira VP Chiwenga chairo, asi akatadza kana kutaura one word rakashata pamusoro pa Comrade Bombshell Blessed Geza, asi akatotaura zvinhu zvakanaka pamusoro pa Comrade Bombshell Geza. Ndobva atanga kublema vamwe vanhu achitaura kuti vari kuabuse Comrade Bombshell Blessed Geza nekuti vakanyatsorwa hondo, achiti vari kushandiswa nevanhu vasina kunyatsorwa hondo. Ndo mashoko aibuda achitaurwa ipapo. So nhasi tiri kusangana nemifananidzo iri kungotenderera yava Bombshell Geza, iyo yakonzera kuti vanhu vakawanda vatange kuvhiringidzikawo kuti murume uyu angange ari paaicha zvinokuti vamwe vaiti kuti ari mu Josiah Tongogara Barracks iyaya. They know kuti police haina simba rekupinda ichinotsvaga munhu imomo, nekuti amupindwe, hakuna munhu anokwanisa kupinda imomo. I think everyone knows that kuti imomo hapana munhu anoti ndikupindawo muno ndine zvandiri kutsvaga. Ikoko ndo bharaki risingapindwe nemapurisa. Zvikonzero zvakawanda zvinozivikanwa nemi, asi venharo hatinei nazvo, munogona kupikisana zveinazvo, asi mukazonyatsoongorora kuita ongororo dzenyu muchaona kuti polisi haina simba rekupinda mubharaki iyo ichitsvaga vanhu. Ndotsaka muchiona kuti kana masoja vachinge vatadza vanotosungana pachavo ikoko, vototongana vane makotsi avo ikoko, votopedza nyaya dzacho vari vega. So panapa pamufananidzo iyi pane zvinhu zvanotiswa nevanhu, pane zvinhu zvatanotisa zvatiri kuona panapa pamufananidzo yava Bombshell Geza. Comrade Geza moving with Bana mobile phones. Military intelligence and special operations unit use Bana phones for secure and untraceable communications. Bana phones are used for covert operations to avoid linking communications to official personnel and for counterintelligence to monitor threats without exposing identities and prevent tracking and surveillance. Chinoitika nje kuti vazhinji mafoni mamwe aya munoshandisa, once munhu ane namba dzako anokwanisa kungokutreka otanga kutokutsvaga panamba idzodzo pamafoni mamwe aya ariko. But type yechifoni chavari kushanda nacho, zvimafoni zvavo zvemacomrade, zvimafoni zvavo zvekuhondo chekuti achikwanise kutreseka, hapana munhu anokwanisa kuziva kuti ari papi, asi vanogona kunge vanhu vachitofonerana naye zvakanaka, asi vachitadza kuziva kuti iye ari papi. Anenge atori kwaanokwanisa kukuudza kuti ndo kwaari ikoko. Ende tiri ipapo ndiri kuonawo vanhu veHeart and Soul, mukuru wacho Blessed Mhlanga, vari kutaura kuti zvoni for the record straight we remain open for a press conference with Comrade Geza at any time. We hold a constitutional right to protect our sources. We are not obliged to act as police informants. We are journalists. Ari kutaura kuti isusu tiri kutoda kutopa vaGeza imwe press conference, and we are open, we are ready for that, we are ready kana vachida anytime titori open kuti tinge tichiita izvozvo. Hatishandire polisi yekuti tinozovaudza kuti chakadai, tinotone mvumo yekuti tindochengetedza masources edu, nekuti isusu tiri majournalist, hatisi vashandi vemapurisa. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa. Nyaya iyi muri yeZimbabwe takaitarisa inini haipere zvakanaka, haisi nyaya diki zvayo takaitarisa, nekuti tikada kutarisa pane pavakazobudisa rimwe video vanhu veku and so vaitaura kuti zvoni for the record straight nhasi navaGeza hatina kumbobvira taonana. Video iri ibackup video rakaitwa nemamwe comrades. Saka nyaya iyo iyi haisi kupera zvakanaka. The truth is
no one knows kuti Geza ari kupi, but iye ari kungobudikira paanenge achinzwa kuda iye. Ndo zvinhu zviri kunyatsoitika background iko zvinezvi. Ndangoni ndiwe panapa muri yeZimbabwe nema-updates aya nekuti zvinhu zviri kunetsa, zvinhu zviri kutenderera mumastreets ese. Kana uchingosvika panapa kari kekutanga iri first time yako panonzi paKulian TV channel yatinokupakurira nhau nezvinhu zvese zvinenge zvichiitika. So zvakakosha kuti utange nekufollowa wosubscribe pathis YouTube channel kuitira kuti urambe uchiwana nyaya usingajambwe nema-updates. Zvitu zvamanje manje sarai makateerera, ndine ma-audios ari panapa andinoda kuti munzwe vanhu vari kutaurawo zvinhu zvakasiyana siyana. Kana muchinge mune enyu ekusenda, muchinge mune something to say, namba dziri pascreen ndo basa radzo, mobva mangosendawo enyu ipapo munozoanzwa akubuda panapa pachannel kuti anyatsosvika kwamuri kuda kuti asvike chaiko chaiko. Mnangagwa, buda zvichiri zvakanaka. Buda zvako iwewe nezvigananda zvako, budai zvichiri zvakanaka. Amugute makaita seko imini, amugute chimbopewo vamwe vadyewo. Inda musingagute amusikuona nyara iwo zvimwe zvinhu. Majara mimi nematumbi enyu muchiona vanhu vachishupika magara mudzimotokari makaita seko imini. Muchibuda muchienda kunze muchinodya mari, nyika ichishupika, tichitambura isusu vana veZimbabwe. Alright, isusu kulwawo kwedu tinorwirepi isusu vana veZimbabwe? Kwezi maChina ndo ari kurwazve. Upfumi hwemunomu huri kubuda uchienda kunana China. maChina ndo ari kudya. Isusu ticharwei? Iwo nemhuri yako ndimi muri kurwa. Mnangagwa, watch out. Buda inda uri mbwa yemunhu iwe. Buda zvichiri zvakanaka. I prepared. Inonzi Mr. Scorpion. I prepared kunoratidzira. I prepared. Vana veZimbabwe handei neuwandu hwedu tinoratidza tibuditsa imbwa iyi yatitemesa musore. Tabuditsa buda Mnangagwa, buda. Tongoti tese muri yeZimbabwe yese, wese pauri papapo muri kuna vana vese veZimbabwe, ngatiti pamberi naComrade Geza. Kozota futi vakavachengetedza toti aiwa rambai makachengeta Comrade Geza, tinokutendai chaizvo muchengeta makaita Comrade Geza. Iwo mapurisa aya haasi kuonere kuti ari kuitiswa mapurisa. Uyu muchinda uyu anonzi Mnangagwa nemhuri yake, vanhu ivava vanofanira kuenda vanhu ivava. Nekuti makaona kuona mudiro wacho wavari kuita so uri kutonyadzisa. Kunyadzisa chaiko chaiko. Nezve our generation, isusu generation yedu isusu hatina kana chatinacho, hapana. Uye uchingonawo mazimota anotyisa, achingoita zvawo zvanenge achingoita iye nemhuri yake nezvigananda zvake zvakataurwa naVP Chiwenge. Ndo vanhu ari kungorya muno. Baba wakada kuenda kunana Christian Bank, mwana wacho akatenga imba inotyisa. Mwana waMnangagwa akatenga imba inotyisa Christian Bank. Asi vanhu vanenge vachiita sei? Vanhu vanenge vachiona. Saka mapurisa zvavo asadenga, mapurisa acho haana chainacho futi. Nei mapurisa munei chaminacho imini? Chaminacho hapana. Matrauzi enyu chaiwo anenge akanyoboka kumashure kweso. Anditi otumwa kunzi bata Geza. Chimutsvagire chiko Geza? Ngasiyane naGeza. Geza ada kusunungura new upcoming generation. Ndozvawo zvavari kutaura izvi kuti hanzi ye zvekutongana kwembudzi. Iwe Mnangagwa uri mbwa yemunhu. Buda zvichakanaka. Kutonzi buda zveso uri kutoremekedzwa. Geza akutokuremekedza Mnangagwa. Mese nemhuri yenyu inzwai, iwe Mnangagwa iwewe nemhuri yako iwewe nembavha dzako inzwai imini. Geza ari kutokuremekedza iwewe semukuru kuti buda wega zvichiri zvakanaka. Handiwaona. Saka unofanira kutendawo Geza kuti Geza andiremekedza nekuti ari kundiudza chokwadi, ari kundipa warning. Samanje wakada kuti iwewe uzotanzi Geza akashata, ashata chichacho. Haputseki wenyu mani mapurisa edu muri ngoshandiswa zvisina basa imini. Chakupindirai mudzimba menyu muchikubatai one by one. Mese nemhuri dzenyu. Tarakurova misoro iyoyo. Tsvangwa unenge akadhakwa. Akangofanana naMnangagwa vanongofamba vakadhakwa. Kugara vakadhakwa. Nguva dzose togara kutaura kuti kana munhu uchinzi mutungamiriri usakudza doro, tungamidza Mwari kumberi. Vanhu vaZimbabwe vanotambura muno muSouth Africa kune dzimwe nyika dzakasiyana siyana. Asi unoona munhu achiti kwanza tiri kugona, tine muono wemberi. Muono wemberi wamunotaura imimi ndeupi?
Bcause hapana muono wemberi wamunoti kwai tine muono wemberi. Muono wemberi wamunoona nematamburiro ari kuita vanhu iwo, muono wacho moda tosiya Zimbabwe yangu wamakomba isisina kana chinhu, ndo muono wemberi uyo. Amunangagwa makuru aimi baba imi, tinodiko kungosiya vamwe wopinda zvamaiti zvamugabe vanorambira pachigaro kwemi makurambirapo manje hamuchadi. Ndofunga White House inenge inokuhameno paGate House pamwe hatizivi kuti tingakuitai sei. Pamangopindamo imomo hamuchadi kubuda kuState House kwenyuko, muchadi kubuda zvachose. Saka motoda zvichisimba kubviswa kuState House. Hatizivi kuti tingakuitai sei vanhu vemuZimbabwe kana mauya, especially vanhu veZanu PF. Zvichapera zvisizvo zvokuita zvimarari zvenyu muchididididi, hazvopera ende tozviziva kuti zvopera. Garai makazviziva, maCID, maCIO nemi mapurisa anoshandiswa kurova vanhu, vazhinji vacho totokuzivai. Musafunga kuti hatikuzivi, nevaya vakarova vatsvangirai paya totokuzivai. Nerimwe timu rakauraya vanhu veMDC paya ichiri MDC tichina vatsvangirai, tokuzivai zvisingamboiti. Ende musafunga kuti hatizivi nezvenyu mukati muno. Mukati momo totozivisa. Mhosva hairovi, ndonyaya ndoda kutaura nhasi. Mhosva hairovi. Tine vanhu vakaponda vanhu vatotoziva kuti munhu wakarova munhu akafa panguva yemakambeni. Mhosva hairovi, inotsoka ende nguva iyo ichakwana. Hove inoora zvishoma nezvishoma asi inotoora chete. Kwanhasi handimborina akawanda nemi, chandingokuudzai chekuti vanhu veZimbabwe ngatitarise mberi, tirambe takabata pana vachamisa, hatimboregedzi kuti tinotosvika chete. So zvinhu zvakadaro zvoda kugadziriswa nenguva.